Munoburika chere kumativi mana ataona nhodzo manhoko dzozuva rogumi noribodzi mwedzi uno waChikumi. Wanoringano zvinoitika munyika kuhurumende vari kuti ivo vanhu vanofanira kugobhadharisiwa mari dzoupenzi pavanenge waitira choupenzipo. Kwai vanenge wabatiwa nemapurisa vari mudzimotika vachiita mutsepwede kana kuita zvimwe zvinoita kuti wapuwe choupenzi, vanofanira kubva waibisa mariyo chiporipocho. Ipapa zviri kutorwadza nokuti chero munhu anenge aribe mariyo kwai anofanira kukumbira wabiya che kana vamwe vanenge ainawo. Idi zvakatooma izvi, tinoemba kuti pachaita magweta achazviendesa kumatare odzimhosva kuti zvibisiwe pamutemo. Musa Kika kwai ari kuramba achiita uchandagwinyira achiramba achiendesa nyaya dzache kumatare odzimhosva. Ndiye nyakuendesa nyaya yawo Malaba pokutanda. Saka ipapa kwai abenukapo kare ari kuda kuti wanzi warege kuenda kumabasa kana kuita zvimwe zvese zvine chekuita nobasa rawo. Ticharamba takaringa kunoira tsvimbonodohwe. Apawo panyaya yebodziyo mutongi gwaunza kwai ataramba kuti abve panyaya iyi nokuti ndiye ari kuda kuti aigarire. Paribe agoziva kuti kureketa kwaCheku kuri kuida kuti abvumire chere zviri kudiwa naMalaba kana kuti azvirambe. Ticharamba takandoringa. Mwonzora wagotiwo waribe kufara zvisvinu nokuti tungamirai nalasti wakaenda hawo kukoita zvobato rachamisa. Wanga wakaringira kuti wairiwa wachagoita zvokuti waende kubatana nawo mukuti upenyu hwavo huendere mberi ipapa. Waribe chimwe chawareketa, asi nyasi taziva kuti Mwonzora watanda kuita hurukuro naMhanduwe. Paribe agoziva kuti hurukuro ndedzei kana kuti dzichagobuditsei. Ticharamba takaringa nokuteya nzewe tigokunyepai zvizere. Mapurisa okwamutare kwai papa wakonzera tsaona nyasi apo wakanda zvipikiri zvinobaya mavhiri. Kwai zvipikiri zvinobaya mavhiri wazvikanda kukombi yakazara inotupwere zvinotorwadza mabi angu. Zvakambenge zvarambidziwa nevakuru vemapurisa, heno kuti zvichagotekaira sei. Mhanduwe anozuro wakareketa kuti kwagobvumiwa kuti wanoita zvokuridza magitari waridze wakatingana nevanhu, asi kwai vanhuwo vanofanira kunge vasingapfuuri 50. Unotosaya kuti kuvhuwa kwacho ndokupi ipapa. Kuno rimwe firimu rwavamwe varume vanosvika 4 wakaenda kuomirira Zimbabwe mukuvanhu vanorayira waini. Kwai varume vanenge vakapfikiwa maziso asi wachibvumiwa kuti warayire waini. Ipapa kwai firimu rakanzi Blind Ambition richatanda kubuditsiwa kupera kwomwedzi uno. Tichagokunyepai kuti inenge ichibuditsiwa papi. Kambani yondege tagokunyepai nozuro yoEurowings kwai ichagotanda kubhururuka kubva kuFrankfurt kuuya kuVictoria Falls zuva rochi30 romwedzi waKurume wegore rinouya. Toramba takandoringira. Kwai kutengesiwa kwefoja kwaita kuti foja yatengesiwa isvike mamirioni 400 chaiwo omari yokuAmerica mumazuva 45. Toramba tichizvitenda izvi. Zviri kuhwadza mabi angu, urombo huri kuramba huchiingidzira. Kwai vanhu vakutokora manyerere nomuromo wasvika pamamirioni 8 anozviuru 100 zvinotorwadza mabi angu. Kwai vanhu vanenge vane mari isingasviki $30 pamwedzi mubodzi. Wokumadhorobha kwai ndio wakanyanya kushapuwa nayo nhamo iyi, zvokutoti paribe agoziva kuti zvichagodini, padoda kutoti pabatsirwe chaipo. Kwai ipapa gore rapfuura muna akakunguru vanhu vanosvika 100 wakange watobuditsiwa mabasa pane wanga vari kusenza. Idi kadambure chaiyo yabva yaita kudambura nonhamo. Zvakatooma mabi angu. Tiribe kuziva kuti zviri kuitika. Mhanduwe nogurukota rawo Wamutuli Ncube vari kureketa zvakasiyana pamaringiro avari kuita kuti upfumi hwenyika huchaingidzira. Wamutuli vari kuti upfumi hwenyika huchaingidzira nezvikamu 9 kubva mu100. Mhanduwe vari kutaurawo zvikamu 3 kubva mu100. Paribe agoziva kuti zvizvi zvichanyatsoitika, asi
bhangi ropasi rese reworld bank riri kureketawo zvose kusvika muzvitatu kubva muzana. Tinoramba takandolinga kuchavira tsvimbo nodohwe. Titatamukei kuenda pasi rese. South Africa yati iyo ichadaba zvokuti ijairiwe nevanhu vanobva kune dzimwe nyika vachienda komirira nyika dzavo munyika yeSouth Africa. Kureketa wanomirira Malawi wese kwai wabisiwa, unomirira Lesotho wese wamwe wazhinji wavo nomhuri dzavo wabisiwa pokare kubva muSouth Africa. Wakanzi wachadikanaba kugopinda muSouth Africa nokuda kwokutengesa doro zvisiri pamutemo. Apawo kuSouth Africa pokare kwai kambani yondege yoSAA yatengesiwa zvikamu 50 nochibodzi kubva muzana kune inonzi Takatso Consortium. Takatso iyi ndiyo pokare ino imwe kambani yayo iri kuita zvokuwaka zambuko ropa Beitbridge kuZimbabwe. Tinoramba takalinga tichimba kuti zvichaita kuti zvirerukire vanhu. KuBritain paOxford chikoro chofundo yepamusoro kwai varairidzi vanosvika 150 chaivo vari kuramba kuenda kuOriel College apo nekuti yakaramba kugobisa chiumbiwa chaSisu John Rhodes. Toramba tichizvitenda izvi tichiti zvienderere mberi. Ipapa Britain yagoreketawo kuti ichagopa nyika dzinotambura tumushonga tokudzita dzihwa mupengo tunosvika mamiliyoni 100 kuno yano. Toramba takatolingirawo kuti tigopuwawo ipapo. Kwai tenesi Rafael Nadal pabodzi pona Novak Djokovic vachatatsurana makundano okupedzesera muRoland Garros. Toramba tichirimba kuti kuchaita tunobaka moto ikoko. Mukahatikidzwa kanyasi, gurukota rozvokudzirwa kwenyika padandemutande muJapan ragoti iro ribe kumbobvira raseenzesa kompyuta zvinotosamisa nokuhwadza pokare uye zvitopisa tsitsi. Heno mabi angu taiti kwedu no ndiko kwega kwezviri kuitika. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.